This time I tell you, the good in the city is on the day. But I live on the day. But I'm going to be there. A liberation hero status to late comrade Soul Muzavazi Musaka, who passed away on 16 February 2021 at Chimbuya Dokas Hospital. The family can be contacted through our Harare Provincial Office. I shall be most grateful if you would make the usual arrangements for his burial and payment of benefits to his family. So, no tsamba yacho in Nora Tisha. Zatabita copy at somebody name. Kune Utumamiri, where family are pano, Kutimupe, Atapati was a car to farm up an air the saints. No Utumamiri were province. Here are Rare, not Tumamir on a complete my hat. Atapati like Fumba, sisters of family was Acho, could you program so Fumba say. There is a good two Urongo, Gamera say, Titamira Kuns, one name with Mufula with the Anatin at Farini, Mozaiwa at Matrana. I see those are which I have been a part of the mass soldier. I tell Batira, which I have a good son, and I have a Zigamba. Representative of family could see somebody who wanted some longer. Let's take it up, filing for the hour. Saka Rikutawa kuti. Solomon, don't come out Musaka. As you are, Zinji, Chairman Ongar. Okay, I'm not going to come out of Solo. Thank you, Professor. Saka, no status. Yeah, Piwa Mkomana. Is it not like it's a good two? Tuna Miri, what did now? Who don't make kids and our contributions, LHD? Zaisura kunzi mwana wachidiki anopuwa status yakadai. Asina kuda kuti tine uchenji ne utungamiri uno uchenjeri wa munangagwa. Unoziva kuti vechidiki they are part and parcel of this country. Saka tinovatenda zvikuru His Excellency the President for according his status to the family. Ndikataura hangu zvakawanda asi ndoma mashoko. Anati nditaure parizvino asi regai nditaure mamwe mashoko. But we as a youth league has not been able to coach it. Shall we as a card and a chikuti, Tibatro Muri, Nechikaf, Sebuti, and Manuatumo, Mobikira, and I? Times are getting a sanitizer, Ebutimuchenga Tese, Naya, the Utsan and Apanese, the Covid, and it got Sakavarukuya Nazo, Pomana, Putimuwe Nazo. Teacher, get the Kuvaga studio. But you know what? The recording studio is in Chapatrama ghetto youth. Vanagava Tuya Pachena. Zitala Innovations is Soul Jah Love. It is a good idea. Within 2 months later, pets of the studio. Is this right, sir? Kubuli kiza ne uchange heri we youth. Tatai wa, mkoma na uyu, music yaka engafe. Twitter say in his honor. That he says studio yaka daro. Katilopa starake, inonzi Soul Jah Love.
Memorial Studio. Yekuti tambira tsamba yedu yatakanyora. Saka handei pamwe chete. Dakari. Tikwemu. Murune murizo. Aiwa. Ndinotenda chef neriremekedzo ramatipa seHarare province. Kuti taita request yedu kumwana wedu Soul Jah Love. Mukati tambira ndofunga tese tazvinzwa zviri pamutemo. Kuti shuwa mwana atambirwa kunzi ave liberation hero. Sorry pamusoro ndakanganwa kuti pane kambani inonzi nyaradzo zvayakaita tinozvitenda zvikuru takazvinzwa. Ende zvakaitika nekuburikidza kuti tataurawo nawo. Takakumbira before. Takakumbira number dzengu anonzi Wadis. Wadis akati vote iri ku fidelity. Ndizvo. Venyaradzo vakati vakuteka over everything. Tinovatenda zvikuru nebasa ravakaita. Zvoratidza kuti munhu aishanda aidiwa nemakoporeti akasiyana siyana. Ndotenda zvikuru. Thank you very much. Ava tinotenda nekuda kwenguva yedu zvakaitwa nemukomana. Nevari kubatsira nekuchema mukomana zvakawandisa. Zvesaka muri kuona kuti tinogona kutoswerera pano tigorarira tisingozvitaura asi tichanamba tichizvitaura. Sekutaurwa kwaitwa nemukuru wedu, zvinhu zvamuri kuona izvi ndo zvataitawo isisu sevatungamiriwo vechidiki musangano weZanu PF waitana nemukomana. Tikataiwa. Wane tekubata panhamwe mukomana. Zvizhinji mazvinzwa zvataurwa patsamba kuti musangano uchaprovhaidha zvizhinji zvese zvinenge zvine chekuita nenhamo. Saka kana nhamo yadaiso hatibudei pachena hatisanyare kuudzana chokwadi kuti nhamo inenge yatorwa nestate yakamirira musangano weZanu PF. Taka kana vanenge vauya kana vabenge vachiuya tinovaremekedza zvikuru kuuya kuzochema nekuti panhamo mukomana zvaimba zvaifadza munhu wese. Asi unofanira kungoziva kuti pandiri kuenda ndepevaridzi. Saka ndozvatangoti tikurudzirane kuti aiwa ngatizivai kuti izvozvo ndo zvatati titaure tiri pamwe chete pari zvino. Saka ndinokuremekedzai zvikuru chefu nekuuya kwenyu. Nebasa ramaita ndinokuremekedzai maprovincial members ari pano, ndinokuremekedzai maDCC members nevamwe vese nevaimbi vese muri pano. So zvatichaita taakudzosera chitanda cheruzha kumhuri yekwamusaka. Vatitaurire matambiriro avazviita tinzwe kubva kwavari ndoo vachabva vatitaura urongwa. Isu tozotorera from there tochivaudzawo mafambiro kana vazvitambira kuti musangano weZanu PF wavaremekedza maremekedzero iwaya. Saka chiregai pano ino nguva tipe mhuri yekwamusaka vatitaurire chimiro chavo vobva vatipawo vote of thanks. So tinotenda pano ino nguva regai tisiye kumhuri yekwamusaka. Viva Zanu PF! Viva! EDFE 2023 Secretary for Youth Affairs mu Police Bureau. Pamsoroi Comrade Mahati, Chairman of Province Yedu Harare. Munove ndo mangamuchi Sauri
isusu taimuti sauru, I will explain why taimuti sauru. And wakaba zitare kuti so. Pamsoroi, my chairman. Harare province, you are also my chairman because from Monday to Friday, then the Munuwei, wakaba amono Harare, room member, Dr. Basa. But from Friday afternoon to Monday morning, chairman wangu, kuyo, then the kumusha, kumatele, east, kumwe, or south. We are very good friends with my chairman. No, Shanda Pamuchete, from Sangam. I'm sorry, we come here to receive the panel from Harare province, from Manikaland, Sangam. I didn't mean to go to the MPC. Maybe as a politician, I will learn to indicate left and turn right, so that I can also be accommodated. But as a representative for the family, I say we are humbled, and it's not yet a chance for another province for taking a courageous decision. It's not a courage, guys. To approach the national leadership of the UK. Because the tenders were carried around for taking a courageous decision to approach the highest mountain in the land with a request which, you know, Chikisa, you are one of these laboratories. Okuru, the Sutongo Sahana, I am the Mamu Mabasa. Asi muno kuti unongo shika pari uchitaura kuti zvisina maturo. Kana tusvika kumukuru kukomora ndikutaura ropa vakaenda nenyaya yedu iyi. Unofanira kuti very sure of your facts. And unofanira kuti kana wakutanga kuita presentation hauti ndanda. Because vanobvunza mubvunzo. And you have to answer to his satisfaction. So izvozvo futi zvinoda courage. So we want to thank you kuti makatora courage. He says, I'm going to be one of the musicians for that man. I'm going to be in the Politburo. I'm going to take a proposal. That also takes a lot of confidence and courage. And thank you for Ndino kumbira kwa muri kombeti chirawo kuti munotidzorerawo bandiko nekuti makasvika kumuri kwa musana echipo chakabva kuna president edare kuzirawo and isusu we accept tinozvitenda and tinotandira nemaoko mari tinotenda ichaizvo. Mono vataurira zve president kuti indeed Soul Jah Love anga ari munhu wemusangano. But kuve munhu wake wemusangano hazvisi zvinhu zvakangobva from nowhere. Soul Jah Love comes from a very solid family. He comes from a family of fighters. Baba vake from Chichago musangano. Vari pa Warren Park in Smith's jail. As he transferred from prison to prison. And the man was tortured mercilessly when he was captured. But even after Wabudam jail, Mikayawe, he continued to be very active in Sangam until his death. My wake, Stebemi. Why are you putting them as far back as 1984, Wakangawari, a member of the Zanu PF,
Women's League National Executive. Yeah, Fungamelu and Anai Salim Kabe. She was a member of that executive. And then the whole family, Baba, Awakupan, Raya, Mokazizanyate, Kumripuari News. I'm sure I'm always here. Senator Mike Taito Mustafa. Wakam Bengari, Secretary, Director for Information and Publicity, Zanu PF. Vamwe, Vamini Redu, Vanwe Baba Wakeput. He was one of the leading detachment commanders, Kuma Shonaland Central, Aiz Mabondo, who was captured Nema Bumi 1974. And just to show cruelty out Mabulu. After capturing him, Vashingo Peza Kumbata, Vakatora Paxo, Vakacheka Kumbu, because he was a dangerous man. Akazo Sarawina Kwa High Court for trial on treason. And then after that, he was sentenced to death and executed. And he lies at Chikurugi, Kuningiku, Bakari Kwari from Guarimachete, two fighters and two criminals. I'm narrating this brief history. Kuti Mungo Zila, Kuti as a family, Kiriwanze Msana. And one of the things that I need. Kwangu kumba, wano tolizi, wato njisi ya, ama tangu kutu. Kuti, yoba, nanguta wala wazimai kuti, anopinda mba munu. Kana kuta nga kuta wala nesho, mato ngeru inika, zisiri, kwa njino fatira na nafi. Sazaribu. Ibe, nga nangarabu kwa. Toba, lata, anotuwa nekaeshe ini. Tisare tiki wa sazaribu, zedu, kuzi, isusu tuliwa ni msanga. Vana comrade Mutairu Vatose Vanao, na the late, my late good friends and honorable minister J.B. Matisa, they knew that especially Kanikapanya Kune is a perfect. Panema powder Ningua, another Popoja and Spana Kumura, the very strong Popoja and Spana Yavia. Vango Jarashama. So that was a situation yeah. And the issue I was not only at that time, but it was affected. This is the message that I want you to take to the president. The Soul Jah Love was Manawe Msanga, and you did not make a mistake. And the my appeal. Kuneva fana wanaimba tumona kizari sana. Ndiye kuti kana uchida kuwa na uo hero. Uwe kumzanga. Yes. Uhiro, uno kwa kumzanga. Only Zanu PF has the power to confer hero status. Only Zanu PF has the power to give recognition kuti unzi uri munhu in both in life and in death. So, this underpays Comrade Shirao. Don't ask a kind of pretender. So much on the rise. Mazwano is not easy. Upeni wakaoma. We may take it for granted. Kutia ajinizi. Kupato buda maria. And it. And isusu tunofana kutuanuanuanuanuziwa kutenda. Now, program yedu, Comrade Chirau, we mkoma nawe mpaka shaya. I will not bore you, never to get back into the details. Machire mbaka tinotoda with COVID test. So COVID test swab ya shaya kwa nisuro. My results akabuda nasi. Same. And my results of that it was negative. COVID-19, I was not COVID. The implication was, with the younger it positive, would have then to follow my protocols at burial as outlined by government following WHO regulations. But because it negative, the doctors just wanted to be sure.
He was a long-standing diabetic patient, as you all know. They just wanted to be sure of it. She, so indeed, write a post-mortem. And the post-mortem confirmed that he passed on as a result of complications arising from his diabetic condition. So, ta piwa is also the doctors. Sa wira mkumu nyarazo. Mabowa tenda, isusu as a family, continue to thank him. Ndiyo wanga waka chengeta poti, waka ritora kutrini chinezuro, waka chengeta. Now, after that, wapa wati deza, as a family, nema representatives. Tushikanduwe kunu, tuda kuti mchuze, a casket of your choice. Susu zuno tika kwa kuna casket. Yaka utanga kutati sana kwa kuna. All right. Tukatari so kwanza anu chuse hili. Yaka wana na hili. Tika kutani. Kumutari sana. Kata ha. Kata ha. Kutu nungi zero. Kangu kakangu daru daru. Kwanza anu. Everything is complimentary. Kati chungu. Chichi complimentary kwa mchino kwa nungu. Kutambo tukota. Zunore. We are paying for everything. Nyaradzo, it's paying. So, tapinda out kachuzo, coffin which we thought, casket which we thought is befitting. And then, shikanzi tropa dance, ya kutakura mduwa wedu, makatilazi za mota yacho, ayo kutafara na ayo. Wajifu watita uru, shuimwe mamuma arrangements, avacha ita like live streaming funeral wakati they were also organizing a virtual concert among musicians wakati wacha ita ma t-shirts wacha ita ma mask ya pingela kanzu kusaitu kumyarazo kusaitu Soul Jah Love and ane umu ujebu ujebu also I must say we are very humbled by the support. In fact, Jobs, younger is different from me. All right, go dramatic, sponsor to Rika, and also at four. Over and above that, about four KTC vehicles. That will be used. Jobs, yeah, you know, what is this talking to open? That was a pretty young guy. Before yesterday, Jarazo, I can get an auto, put 5-1, motor and motor and visa. That's it. I open up, I got a token, I put 2 KTC vehicles. I provide a coffee, it's to provide a motor car. That we are the more the merrier. So, Variko, ati, like we said, we are amenable to no ratiza, kuti munu wanga kaita se. Vamwiredu, even wanu wakuru, wakashaye. Vano wano honda na mwani mdeme kuti kofi ni rikwana. Roto zo sarashi kwele. Hapa pano ndodema kampa ni hoku, mamuwa musician, wanga chukoka uti ndo tinga hapu kofi. Wanted to know I can import a coffin from America. Those know that is a movie. We are proud to have been family and Soul Jah Love. Soul Jah Love. Acha change it for Saturday. What it means. This thing is here. Status ya ukamba yeso ya Buddha. Patishangazo wakaitika. Baba, Senate. Wanga wakakara, wakatenga. Magraves. Kwa magraves, wanga wakatenga ma-reserved graves. In one of those graves lies Baba, a soldier love, if you're to tell us. So, as a family, it's a tango to, ano noriko next, kuna Baba. Kwa ya graves. At one point, we choose a family that we are in the forest.
but no family as what I was while in news. Looking at Angatungo family, what while in news is the direction. So, vote it, Chatura Mangwana. We are hoping that the farmers are Kanaka and we don't anticipate any problems. The body should be here by 5. Makuare News, Vataura Kuti, no. I just want 2 members of the family, but what if Kumira Kano Kuti now 2 and 3 5? So, Kano and 5 for 10 and 4 board. Itawea Pano, no Itala in state, and this title was church service. The chaplain of Basa Kano Senza, the president's department. So, budget for church service tomorrow evening. And then, unfortunately, I'm going to do it in the last time. But I'm sure we can mask and also do a bit of singing and dancing to send him off. Because that are able. On Saturday morning, obviously, it will be early breakfast for church service. And then we're hoping to by 10, get up some of the final Benabu who are in use or to his kind of resting place. So, when I am a shop, not up in the Kuite, the Kuimbi say, so Jana who are hungry. But Mwana Akabak family and the Unuake Waira. Why does it not matter about family? Family, I can't be popano. I'm going to talk about it because I am a police. I'm going to go on and take the chicken. The hearing of members of the family is around 300. You know, could it be a tighter bus? But I'm going to go to the police. Just to convince others, really, Wabude to comply with the requirement of the government. So, family, when you come to our panel, we will be care on this sister. I think my twins, the other, the twin brother, Akashaya, unfortunately, and the younger is so over. But one room Sangan was going out to his Yumba Mangu, Zanu PF. Members of the family, one room Sangan. And so I want to you to take the message that our family, which is totally, totally committed to supporting Sangan. And assure the president, kuti nini, I am promising kuti 2023, klani yangu yese, ni kwa msaka, and it, ni huwa ndu wedu. Kuma nangira chimwe chia, chimwe, ziriko chimwe jine msika, kukani kazi wazukuru, ziriko pi chia, chimwe chia, chile msoro nenge, kanzi chia, chima mna jomwa, so the nena kutu. That is street now. Very few are in the one watch. You know what you do, you are going to get a photo. You pop up. So, what I'm saying is, this is what I do. Yes. Thank you. Thank you so much. Thank you once again. I was looking down. We have one saga. Kukamchira, Zakapuria, Takashi Soul Jah Love from Jewedu, Kakuza Muriaki, which we are going to do. I not Muriaki, go to Sakanwaki. I'm going to school.
kuti zvaitwa nemwana zvanga zvichibva kumhuri. Saka isu semusangano programu yenyu yamuchafamba muchiita mangwana ofunga mukatasa pazazasi petsamba yenyu ari kutaura kuti pacha muchaasiswa neHarare Province. Saka isu Harare Province na sector of administration vedu kumwe rimasanzi vari pano tichakupai na PC vedu kumwe rimadziya vari paside pen ivo vari vairi tichakumbirawo imwe nhengo imwe chete kana vairi vekufamily muuye mangwana mufambe funga munozviziva zvazvinoreva kana munhu akanzi liberation hero kuti anovigwa neuto renyika. Saka tichakuda kuti muuye mobatana tichachinjana manhamba ipapa paprovince mangwana nemavoveterans edu mofamba pamwe chete kuenda kudefense kunoti mufambidze programu iitwe zvakanaka. Isu tazvinzwa kana urongwa hwanga hwaitwa nemhuri kuti pane imba yanga yasagogirisha nochengetwa shamwari yedu hatina chakaipa nazvo tinozvifarirawo, asi tongotiwo izvozvo zvanga zvarongwa nemusangano kuti tichiviga tiri pamwe chete tokoshesawo izvozvo. Igai nditi kune makomrades muri pano nevehukana ngatichengetedzei mutemo wenyika wakataurwa napurezident, tichengetedze nhamba yedu yekuti tinofanira kunge tiri vanhu 30, tiite social distancing, tiise tive tinge takapfeka mamaski. Ndafara zvikuru kuti pageda uchipinda uri kusanitaizwa ipapo, ndosaka maona tauya nemasanitaiza emhando yepamusoro aya akauya nawayo kwete yekugadzira mrodi. Masanitaiza iwaya takawana kuti aite basa parufu. Kana maona akunoserera takati tatiti vanhu vamwe chete tinongotitaurira todi tounza mamwe masanitaiza zvopera. Saka ndinoti pari zvino haiwa purogiramu yedu yataa tauya nayo yapera, asi isu hatisi kuenda kurara taangonovhara mahofisi nekupedza basa nekuti rakatori basa ratauya tichiita, tobva tadzoka zvedu tapfeka majuzi touya tochema tiri pamwe chete. Tinotenda. Ndekubatana negamba redu Soul Jah Love pasina kuvarambira nehana. Ini ndiri kuzasi zasi kwai vana Sauro kwacho kwataigara kuzoni kwedu uko ndiri kunzwa I'm overwhelmed. Mukoma Jose nomadisi Sauro aishorwa achinzi ndiwe mutomiri ndiwe Sparta anonzi Tomini haundi kila asi ekila Sparta hasi timomba kwandiri iati ati inoganidzira zvakasiyana siyana pafupa anouya nechinhuhani nechinhuhani but iati yaitwa naprezidendi yokupira nemunhu akadaro tinoitenda. Saka tichati vakuru vedu kana vachitisiya vobuda zvavo zvakanaka naka ipapapa tichimba kambo kanyoro nyoro tichinaso tokutambisodziva hakuna anogona imbasa Soul Jah Love mukoma sniper nechidhanza uchenyasha yasha mukoma pamusoro pamusoro makadini pamberi nezanu PF pamberi nezanu PF pasina wakauraya mbeyanaandichangoro vakari vamiri ndomutenda shangara mwari baba ndovakaita zova pedyo neni ndaine ndatoparara veukama vose vanga vatondishangama kamari shuma nasaura nasimba changu mashaura. This time I'm a daddy. Don't pretend that's a daddy. Don't tell me.